Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema updates. Tell a friend to tell a friend kuti kulienda pinda online unongene munozviziva mese kuti nini I was born for this. So kana njinge ndatouya panapa mamonya ebrain ngatiunganei vanhu vese vanogona kusumudza ZANU-PF nenzeve kunge zvandinoita tichirovera pasi kuiti bwa uyai panapa munzwe nyaya nhasi ndauya ndikunovhura hombe ndiri kunzwa kuda kuivhura. So it's very important kuti mungogara mangodeedzana, share this video, like this video, whatever zvamunokwanisa kuita kuti shoko rifambe risvike koko tingogara tangogadzirisa nyaya yacho kuti zvinhu zvipere. So kune nyaya iri kutenderera zvakanyanya yandiri kuona mastreets panapa iri kutaurwa nana Saruwaka. First thing, Saruwaka ari kuataka Madzibaba Veshanduko. Reasons handisi kuziva kuti ndechi, but pane nyaya yatoda kugadzirisa pane vanhu vane hunhu hwakaita sana Saruwaka. It's very wrong. Politics dzekuti munhu akatsurwa vanhu vamanya kuti munhu chigananda. So today I want to expose him. I want to show you people kuti who is Saruwaka wherever he is. Like I said before, like I said yesterday, kuti inini chero maadmin ake acho ndo maputitsa futi. So let me show you. Chekutanga ndatanga ndasanganiswa nepicture remukomana ari mbawa zvake nhasi ari kumwa mari ya nyoka yemabhunu, mari yekuba, mari yemunhu ari muusungwa vari kutora vachimwa zvavo kubaka uko komana. Iyi mari ikaye I know kuti makaudzwa zvoma screenshot inini kana zvinhu zvazvo as long anything to do with internet social media munotori uya motonzwawo nini panapa kwete kuti iye anotaura and he knows what is about to happen and I'm about to show you a bomb. Mr. Bomb Bomb Bomb. Ndosokana mudhara geza atoziva kuti bombshell aitoziva kuti vakomana vanozosara vachibhomba vari kunze ikoko. Right, first thing first, rega tingodai so pane mashoko akambotaurwa naSaruwaka. Saruwaka is a failed politician and that one is not a secret. Ndo vakomana vema 7 votes ivava pavaitotraya kunovhoterwa zve7 votes mubvunzei kana nanhasi anozviziva handiti. Right, full text. Weston Saruwaka says Chamisa must never be allowed to rule Zimbabwe because of Gukura Hunde sentiments. Zita rake anonzi Kudzai Weston Saruwaka. Ndosaka papa maingona pakangonzi SK whatever zvaanenge akanyikirikina zvezvia. Ndo zvinenge iri shortcut yacho. That's his real name. But if you go on Facebook now azochinja zita akangosara pakangonzi Saruwaka chichi zvaakuzviita mazuva ano zvekuti he is a spirit, and I was the first person kuuya panapa achitaura kuti he is not a spirit. And ndakamuudza if you go ku channel ya DJ Holly muchaona imwe conversation yatakaita nichiudza kuti usajairire vanhu uchivaudza kuti you are a spirit because it's very wrong. You are not a spirit. Musarerutse maspirit ekunyika kwedu. But the issue iri kuitika aitaura achiti that's the reason why this guy must never rule our country. Mugabe declared Gukura Hunde as a moment of madness and it's no longer a topic for discussion. It's nonsense. Nyaya yegukura hunde haimbonzi moment of madness. Even Mugabe ari kumakuva ikoko kana ari akatara statement iroro pasina mabhonzo make momo. That issue inofana kugadziriswa vanhu votonikirina like the process. I understand Mnangagwa is trying very well, is trying very hard to do whatever zvaruda kuita kuti nyaya igadzirisika because ari kuzosara akavengana ndisu isusu vanhu because my fellow brother from Blawayo akandiona anofila sei achiona akatanga kufunga zvinhu zvakadaro. Nyaya inoda kutogadziriswa moment of madness kuita sei makaita pakaitwa utsinye pakatobhaizika. Musade kutaura nyaya muchiti yakanonikirikina apa uri nhasi uri number 1 uda kusvika uda kubatanidza vanhu vapi voda kubatanidza revolution yakuti uda kuti backup kuchinchi irevolution ipi wewe uchitadza kuti nyaya dzakada dzigadziriswe. Nyaya yenyu yekuda kusaidira vanhu, nyaya dzenyu vanhu veZANU-PF zvoda kujairira vanhu kudhara ikoko ende mumudza kuti kudhara. Now on the issue of Madzibaba Veshanduko yaari kufambisa achitaura zvisingaite nyaya yaMadzibaba Veshanduko. Let me make this clear. Madzibaba Veshanduko hapana zvongonzi yenzi vatengwa nezvigananda zvipi zvigananda zvinotenga Madzibaba Veshanduko zvamunoziva imimi zvamunoudzwa kuti because Madzibaba Veshanduko munhu wachamisa and everyone knows that. Madzibaba Veshanduko vakapisirwa imba iko zvine family yavo iri ma1 hatisumboziva kuti vari kurarama sei. But unobuda uri number 1 uchiti Madzibaba Veshanduko takazombatsira munhu akubuda akuita clear the air kuti handina chandakabatsirwa newewe wakutanga kuti atengwa nezvigananda zvipi. Unoti munhu abvume zvinhu zvisipo uri right herewo. Izvozvo Nyoka Mabhunu is coming to address this issue. I'm telling you right now, Nyoka Mabhunu ari kusvika achizvipedza career zvafanezvi. He's going to address everything. All the nonsense zvichapera sei. Watch the space. Tinoona kuti anonyepa ndiani hatiti ndozvo munenge muchida kundikirikina. Aiwa ina nditangwe ukatonditanga utozwa utokwinya utoswera wakakwinya chaizvo.
Madzibaba Veshanduko atengwa nezvigananda. Madzibaba Veshanduko munhu achamisa, usade kumpinza mundigirikini ka revolution kanyuka mune mchibuilder ikakake kuti tiri kuziva kuti vanhu kwanda makazodidi tichazokubhadharai kana tichinge tatora nyika yeZimbabwe haitorwa neWhatsApp channel inotoda kutopinda paground instead makatadzana kuma-election makutoita zvepfuti. That's the way to go. Kana usiri kutaura nyaya idzodzo uri kutaura zero ende maZimbabweans haasisiri mabalance. Izvozvo unotozviudza vanhu vakadzungaira politics dzekudharadhara. Iko zvino kwane politics dzekuti tirovane nemafacts, politics dzekurovana nemusoro, politics dzechimonya chemubrain. That's why uchiona kuti iko zvinezvi even vanhu veZANU-PF vanhu vechi vari kuuya panapa vakaungana vari kutotaura but tototaura kuti pasi neZANU yacho but vanouya vachiteerera nyaya dzatichitaura. Why? Because they know kuti politics chigame chakachinja. Kuona kuda kubhaizisa vanhu zvechinherera hakuna zvakadaro. Pamakakondesta aya mavhotsi aSaruwaka kuHighfield East uku, Saruwaka akareceiva 37 votes, ndo mavhotsi aakatoreceiva iwayo. Saka zvimwe zvese zvamuri kutotiudza izero. Hatiteerere munhu anodyiwa, hatidhile nemalosers. You can't lead any opposition party in Zimbabwe. Iwe wagara utori munhu weZANU-PF uri kumasquareda nemanhingirikini ako ana ntokozo kasukuwere uri kufamba nawo uchitaura zvekunhingirikina vanhu swera vachifamba nana Passion Java vachienda kumakotsi nana Passion Java. What for? Passion Java munhu waMnangagwa 150% and you can't deny that. Kana uchida kuti nyebera unonyebera vamwe. Passion Java even up to now anobuda chisimbusa Mnangagwa. I die hard fundra Mnangagwa. So who is chigananda between you and those people vari kuya vachitry kucorrecta paunongo chikanganisa? There is nothing wrong pakubuild a revolution yako. There is nothing wrong kuda kubuild a political career. Hapana chakashata but panoda kugadziriswa ngapagadziriswe. Maadmin ako vanhu veZANU-PF 150% kana muchida hapana anokwanisa kuzvidhina yako anokwanisa kuzviramba. Ende iyo haina defense nyaya yacho iyoyo. Right, on the other hand, panyaya yedoro murume anoda doro zvake munofunga kuti accountability yacho yaizobuda sei nemamwira anoita doro netype yedoro raanomwa rinovava iro riri wotarisa kuti pane mari ino dzinosara podzi pari kusara change for nyoka yemabhunu akomana musadaro akomana ayo maiwa unoziva kuti that's why patimu renyu rese imimi rakasiyiwa rese pakangobva nyoka yemabhunu. I respect uyo anonzi Traore a lot because Traore munhu wekuti ane common sense anoreasona kupfura almost mese imimi. Traore anogona kubuda achipopota kana kuchane kwake but ukamudedza mukataura nyaya anotanga kushandisa pfungwa moonesana zvinhu zviri paground ende akagara taura kuti mari dzevanhu handibate kana pada nyaya kuti tibatsire munhu ngapangotsvagwa account chero yehama yake but imimi makasumuka makati hatisudawo account yehama. Right, let's go on the issue. Tisati tabudisa maziphotos ese amunenge muchidhakwa aya. Toda kuenda pane nyaya yemascreenshots amakaisa kunhingirikini muchiti mascreenshots iwayo ndeyechokwadi and ndoda kukudzidzisai mese maZimbabweans kuti munozoona sei kuti mascreenshots aya ndeyefake. Right, itai kudai so. Enda pafoni pako unotora mascreenshot iwayo, enda pafoni pako woenda paAI tsvaga original nhingirikini refoto. Ndikutaura munhu ane original photo. Mabalance musateerera zvandikutaura ndabasa nemi. Ndoda vanhu vanorizina panapa kuti next time kana vanhu makunyeberwa makuda kushandisirwa brain munozouya pana muchitudza kuti aiwa izvo zvisirizo. So zvamunoita panapa unotora photo remascreenshot akabudisa ekuFNB wotora original photo. Kana musina maoriginal tsvagai munhu akambosenda e-wallet or whatever akambosenda mari that way, especially ma e-wallet. Tsvagai munhu iye akambotora akasenda mari akupe photo iroro. Woenda paAI wobva wanoibvunza AI kuti can you please compare these photos nderipi riri authentic apa. Wobva waendesa kuti hara zvandaimbonyawo kuzviita neChrome but Chrome ungatotenderera zvoda Chrome zvoda unonyawo kuzvinzwisisa unless asikana une laptop you can do that as well on Chrome. And unotarisa uchaona mari dzawo achabuda ipapo atokudza kuti image iro rari kubudiswa iro rekunhingirikina iri nderekunyeba possible red flag slide from misalignment and scaling issues especially under the reference field. Zvese zvichanhingirikina uchaona zvese zvichabudiswa ipapapa ndinoda kunhingirikina because inini handinoda kushandisa neresult yandapuwa nanhingirikina ndabudisa ndakaona ari fake ese and they can't deny that. Kana vakandirambira inini tora puwa chairo reFNB uenda kunoskana pafoni yako yo ena unoskana usamirira kuskanirwa neni
torai mascreenshot akakupaiwa toti muone chokwadi chiripo kana uri dofo usingazezvose kana usandinetsa kana usingazive kuti unowana kupa ane original racho aisisiri problem yangu but kune munhu akambondikirina tsvagai maoriginal mucompare then mozodzoka kwandiri in the comment section muchindudza kuti mazviona because ini nditori type zvangu chematsenga nzungu kumunhu kumunhu right ndakutopedza newe ndakutopedza kupedzana career chaiko ndakutopedzana ichi hameno kuti munochibuda sei ichi chimwe chievidence chatakutokanda ichi chenhikirikini ichi I hope kuti mese matoskana ikoko kwamuri pane mascreenshot aya rinongoita rechokwadi chete i1 repacapitec but capitec hapana kubudiswa kuti tichiona kuti mari yacho anga ichisenderwa hani I understand kuti vanhu vanongoita e-wallet vanongodeposita mari or whatever pane macapitec nhingirikini aya that's a proof of payment uchibhadhara but haina kubuda ichitaruso ikuenda kunani zvekuti mwanzi tiri kubhadhara manew lawyers new lawyer wacho anonzani we want to know the name of the new lawyers. We've got the digits for every lawyer. We have their contacts. Tunogona kuwafonera anytime. If they want to challenge me, if anyone wants to challenge me, even if he wants to challenge me, let him call me. Anadzo number dzangu. Togara tichitotaura. Totoziva pantomwira zvese. But let him call me now. Izvezvi azvipikisa kuti achiti ndakapa lawyer mari. Ndiconnect lawyer wacho ndimubvunze kuti nai lawyer makamunzi makapuwa mari naningi. Because nyaya dzema-lawyer I can't keep on repeating the same thing over and over again. Ndichiramba chingoti makapuwa mari ndakabudisa proof kudhara. Uyu akatotaura kuti machinguro akati inini mari ndakareceiva it's only 12,000. Kana pana ari kuti akandipa mari ngaauye nema-invoice ake. Ukaenda kwa lawyer ukunopuwa invoice. Asi kana usina invoice usatingotiratidze screenshot. That's nonsense. Uya ne-invoice wakabhadhara iwo kuti iyi ndakapiwa because ukabhadhara mari kuna lawyer haibhadhara nemuromoka. There must be a proof kuti wabhadhara kuna lawyer. Unopuwa invoice. Ngaabudiswe ma-invoice akanyorwa kunzi machingura, ngaabudiswe akanyorwa kunzi shireu, ngaabudiswe akanyorwa kunzi yugi na shireu akatsvagwa namukoma Godwin and that is not a secret. Yugi akauya nagamba akwe and that is not a secret. Uyu akazouya uyu manigirigini machingura aka-explaina kuti akapinda sei pacase iyoyi. Akapinda pacase because nanyoka yemabhunu vaitopinda chechi vese kuZimbabwe nababa vanyoka yemabhunu. That's why he wanted to help even for free. That's why he was willing to help for free. Not because akatsvagwa nana Saruwaka. Prove me kana akatsvagwa navo vakomana kuti naiwo ukunzi wakatsvagwa nana ningirikeni zvemalawyers enye kuZimbabwe. I don't know kuti ari kuda unomiririra nini. KuZimbabwe kunoshanda ma-human rights lawyers vanongorepresenta vanhu for free. Handisi kuziva kuti nyaya yani yari kunzi ida kumirirwa iri ma-lawyers ekuZimbabwe because ukandiudza kuti ma-lawyers ekuZimbabwe ada kubhadhirwa mari iwo ari ma-human rights lawyer. What do you mean? And nyaya yema-lawyers ekuZimbabwe I don't think kuti ndeyanyoka yemabhunu. Haisitombori yanyoka yemabhunu because anenge achida kudii ma-lawyers ekuZimbabwe. Iwo ma-lawyers nyaya yawo iri kumirirwa vari muSouth Africa. Saka nyaya iyoyo garai manouoneswa muudzwa kuti zvakafamba sei. Ini hangu handisipa kuataka munhu but ndinoda kudzidzisana nevanhu. Don't take advantage yevanhu. Don't take advantage yemunhu ari mukati. Nyoka yemabhunu ngaabude. Do something. Itai zvese. Usati wabvunzwa mari kuti muri kudya mari kaka business. Vakomana tsvagai mabasa nemaadmini enyu ikoko. Ndozvandiri kutaura. Mari inorwadza kushandira vedu we. Vanhu vari kunokanya dhaka, vanhu vari kuita chigadhi nechando ichochi munhu ari kuita chigadhi kuti abatanze mari orwadziwa kuti nyoka yemabhunu abatwa. Onodonetawo mari kuti inge ichinhingirikina. But muri kuita sei pamusoro pazvo? Muri kubuda muti rent makambhadharira rent nyoka yemabhunu, ndakambhadharira rent 3 months, ndakadidididi wangu. Uya pa platform pangu tofonera mukadzi wanyoka yemabhunu wacho. Inini chandakanakira ukatondifonera zvedzungu ndinongoconnecta munhu wacho vanhu vese veZimbabwe vozvinzwa. That's why vachitya because vanoti kulenda neunhu hwekungoconnecta munhu chero watinenge takaningirina because hatisi kuda zvinhu zvekuti zvinoita ngati zviri kunyeberano. Because hapana munhu paanozobvuma kamene kuti uchamuprova ne kuti ndakakupa mari. Dzimwe nyaya dzibeta munyarare maita move on life yenyu sena inazvo mata musikwanisa kubatsira nyoka yemabhunu handiti fine chirege vada kubatsira vabatsire every day busy kuataka vanhu vacho vasara vakamira nemunhu ana stole. Why guys? Why are you like that? Makakwana here pfungwa dzenyu chazvo. Right. Last but not least totimboratidzana udhakwa mamwiri wari kuitwa doro mari yanyoka yemabhunu. Right. Mari yanyoka yemabhunu. Right. Photo number 1. Onai ndiye zvake mukomana ari kudzasa. Tarisai makatosununguka because mari yacho inenge chimwewa kana iwo wakabvisa ndiyako. Handiti ndiyako mariyo. Icho chikomana chakapfeka kaheti futi ndiyo. Akazviramba ameno anozotaura kana ane twin brother. Icho kumabhebhi chiriko futi
pachimwiwa avakomana vacho vanoda vakadzi kandi maiwi sikakati mabhebhi wobva wati doro rinovava. What's next? Inosara ichiitei mari yacho ipapo? Tarisai uwo urimo muheti imomo heta wabviswe unotoona kuti chitofu chedoro and icho kumabhebhi vakadzi I will try to close their faces, okay, right, icho mubhawa amubviwe kani mai zvangu, right, ndatopedza newe mina ndikuisere kupedzisira. This guy is working for Saviour Kasukwere. Let him deny that. This is Kasukwere's photo. Kudhara takateerera zvinhu zvinotaurana naKasukwere. Munaona nyaya dzakasukwere imimi. Motitaura kuti iwo uri kutudza kuti zvigananda this. Who is better? Emerson Mnangagwa anotori better pana Kasukwere. Iwo patakatobvisa vanhu vaya pakatori vabva vachimhanya. Zimbabwe yese yakati it's better titoisa uyu. Handiti vachifunga kuti achanga ari nani. Izvo chero akapinda akatanga kutoita dondo ofuta achitoenda wakadai so. But tikutaura kuti when we are trying to compare those people tinotoona kuti atori nane pana Kasukwere. Atikangana 2008 ongori kupiwe ongori ipisa rwaka unoona mlemda kutishandira digiri. Saka I think ndatopedza newe uNakasukwere zvirambe tinzi ozoti ndiudzoti hausiriwe oti aiwa ndisirini ari kundinyebera ndiwe kudhara panapa kudhara ende takatodhayana. Saka muri yeZimbabwe zvese ndataura ndonzi ndasakura ndazunza kana uri muSouth Africa uda registerwa company uvovhurwa FNB business account zviri easy zvinoitwa nemufesi anonzi Owen education research. Usina work permit kana start permit usatya. Passport yona iyoyo ndo inotodiwa chete kungoregisterwa FNB business account, company registration, education research. No work permit, no problem. Education research is the solution. Owen education research, he is reliable. Chimdara ichocho chibaba chacho hakuna umwe achazviregister zvinhu zvikupfuura munhu iye. Conduct imiko zvinhu zvandisimbise zvinhu zvakafine.